vanhu vaya vatanga mhuri yeZimbabwe zvino manje isusu hatina tsitsika tinoda kutorwa mbiti sembiti hatina kana kumborivhesa kana kuita sei kana kuvhunduka ende ticharamba tichingoexposa right. Iko zvinezvi varakashi vapuwa new task yekutanga kublema kuti chiitiko chakaitika kukariba zvakakonzereswa nenyami. Ndo nyaya yandiri kuona panapa hama dzadiwa. Hanzi zvakakonzereswa nenyami. Hanzi we may blame each other all we want, but what happened here was supernatural. What if nyami caused this? We need to appease the ancestors and make sure this doesn't happen again. Vari kublema nyami pachinhu kana kuti pabhoti rekudhara. Alright, what about my life jackets? Alright, what about my life jacket? Cause inini pane vetakaona vacho vanga vachinzi varescue wacho ndaunyatsosangana anga kanyatsororera life jacket ragino anga ari kupi, ari kudhura here, ari kurambidzwa here. What happened, guys? And what's wrong with these people? But one thing that I like is Zimbabweans, they will never disappoint. Zimbabweans vanopinda imomomo vachibatsirana neni kupinda munyaya dzevanhu nemusoro baba tichiita kuhedha benzi. Ndosaka dati iko zvine zvikuru mbiti sembiti baba hatichadi kusegerera zvinhu zvinati basa kana vanhu mainyebera nokudhara mainyepera vabereki edu ofunga kuti ungashandisa propaganda dzainyebwa kudhara dzedze uti iko because tichazokupa chakati tozokudai sotozo generation yezvezvi generation yezvezvi soka ine instant gratification. And I love that instant gratification. Kuti kana uri kutitaura kuti zvinhu zvichanaka, nyika chanaka, mabasa achangariko, tipeka mabasa acho nhasi. Kana kuti muzvipatara zvichazonaka, aiwa, toda kuti tosvika kuchipatara kwacho the following date tichiona zvasvika. Kana iwe wati zvinhu wotiudza kuti inyika ipi, zvinhu zvese unozwa kuti transportation yezvinhu zvitore kana wiki kupi wherever kwese in the world. Hazvina chinhu zvinhu zvozodarika wiki rese kuti zviuye. Zvaita sei? Ndo zvinhu zvinezvidwa ipapo. Saka pane this issue, one guys. One. And you know, chimwe chandiri kuona ndechekuti zvino mwari kuti it happens that reader falls under the president's office, meaning that it is directly supervised by Mnangagwa himself for the past 2 years. Mnangagwa and all his functionaries spend time and copious amounts of money on Cape 3. Mumwe ari kutaurawo zvaari kutaura izvozvo zvanditi handizozivi kuti how far true is that kuti kana iye ari ngirikini wepamusoro apa zvinenge zvakudaka kudigirida kwavada umwe zvikanzi matanga apa patombody conspiracy theory apa chikepe chane 44 years in that condition overloaded futi siyai nyami izorore vakomana. Ndio zvimwe zvinhu zviri kutaurika panapa aiwanzi nyami isiye izorore zvikanzi neumwe aiwa bhoti ranga richidawo new ones chete zvekuzoti chichi aiwa rato drama zvikanzi neumwe aiwa saka lack of maintenance yave supernatural. Are you on drugs? Varikuruva zvinodhaka. What I believe, most of these youngsters they should go on rehab yakavhurwa kudhara yekunzi iri kuitwa mahara namai Mnangagwa inofana kubatsira zvifana izvi zvinenge zvisina because already havana zvekuita but vabva takubonzi takuwandira zvekuita takutengera data. Unoziva data rakaenda padzungairwa so data rakaenda pane munhu aziningirina munoona moto even the way vanotraya kudefenda yacho soka wega ukazvifunga ukanyatsogara pasi ukateerera zvekutaurwa unyatsoti akomanaka haibasa zvaro kana iye wacho anonyatsoti ndakaona madzakutsako wakomana new generation yemadzakutsako vandakuoma musoro asi andakamboona zvakadaro. Mwari kuti lunatics like you are the ones supporting rubbish while the country is a mess. That thing was old and overloaded. Nyami yekuita sei yamuri kutaura iyo yanzi nyami yamuri kuda kutaura guys usadaro kwavada zisiyana nenyaya yekublame vanikikini. It doesn't work like that guys. Tosvika kupi pakaitika chakati munotsvaka it was supernatural, it was chakati ende pauyawo nezvimwe zvimaprofita zvitanga kuti takazviona pamweya zvaida kunamatirwa mweya tsvina pawakatoona ipapo iwewe uchiprofita waifanira kutoenda straight
straight ku president's office ikoko kana kuri Negligence since zvekutaura nevamwe kunzi reader yacho inenge inocontrola nepresident's office. So you were supposed to go there direct, or you were supposed to go kuma office reader yacho wataurira kuti chibhoti chiruko chichinjei because musi wakati mukasachichinja chichaita tsaona. Ndo chinonzi chiprofita zvekuti tinobva taona kuti aiwa apa vanoona kwete kuda kungozi takatoona makaona zvakazobatsira chii. Unasaka kuna chinhu chekundibhowa nhasi sekunzwa munhu ari kuprofita achitoti ndakazviprofita mukuzviona here zvandakataura uda kuprofita kuti tikuone. Izvo zvimava kuti bika nenyadza. Umwe ari kuti hayi bvapo iyo nyami ndo yakavaka shipi ikatadza maintenance here. This is everything wrong with religious abdicating human responsibility and accountability. Kwakungoti he mwari vadzimu wati they are acts of God and they are duties of men. Men didn't do his duty, period. Hanzi munhu ndiye asina kutora ke basa apa. Iwo kana uripo uri kublame kuti aiwa inini ndiri kublame because boti iro raka akomana tikanyara noti nofa here akati kamakatika ndo manonzi kukwana akuridzirwe bhero zvikanzi nomwe pinda mvura mune makarwe uchitemba vadzimu tione ukabudamo. Hatidi munhu asingafunge chinhu icho chakashakara hachina kana maintenance apa choirwa overload then wotaura zvevadzimu wakakwana here. Avana zadaro zvanzi ivi maakukudza nyoka here serpent. Nothing spiritual about what happened, carelessness only from the authorities. Ndo zvimwe zviri kutaurwa zvikanzi aizvi umwe zvikanzi sanctions nenyami same WhatsApp group. Avana vokundishavisa iwe umwe ari kuzvijambuka zvikanzi this tragedy is nothing to do with traditional practices or nyami. In particular, it is human-made arrogance, lack of oversight by authorities, corruption and outright incompetence. Ndo zvimwe zviri kutaurwa nevanhu because jaya dzacho dzinogona kudaro. Umwe akati our traditional is not ignorant as you want to paint it. Ancestors protect and give rains etc, not in the business to slaughter babies and people who just trying to get point to point. This is just gross negligence, a play zida heads should roll. Ndo imwe iri panapa iri kutaurwa nemumwe. Umwe akati aiwe bvapo iwe that was a ramshackle dilapidated bot. Handimuzvona zvikanzi aiwa kufunga kuno kunetsa shamwari. Roughly winds equally big waves chete. Zvenyoka izvo chimbomira hanya yanyoka yarambuka wedu kana manga maudzwa ikoko kwamuri kunzi boti riri kunzi rakadonha nenyoka oraiti bvumai nyaya yenyoka asi bvai maziva kuti nyoka yacho yakadonhedza boti rasakara. Handiti inogona kubalansa ikataurwa yakadaro because chinhu icho kaichi even iti patakachiona akati imi are you telling us kuti boti even ukatarisa chishedhi chacho itori chishedhi chinotanga chimarata zvacho chinje kare kudharadhara. Umwe akanzi aiwa muchanyadzisa musangano futi nemafungiro enyaya musangoti musangano haudi vanhu wati zvikanzi usotaurika usina kuswera. You must admit where things were not done properly, not to defend for the sake of your supper. Exactly, you know that is the problem. Izvezvi yatanayo izvezvi kunongo munhu wekutika akuti akangoona chinhu chingobva angoti hamira nditongo taura something kuti ndingonzi ndatombodefenda panodoka because I heard kuti most of these guys vari kupuwa vakunzi handiti for example pekutanga vakanzi vangapuwa madata achipedza kupuwa data iroro and what's next anenge akuda kutomeka sure kuti mari yake ari kupuwa kuti next salary kamwedzi umwe ukapinda zita rake rirambe richingo pop up achingoramba vachingodefenda. So this is the new task yatiri kuona iri kuvapfanha vechidika varakashi. I feel sorry for these guys pakushanda mabasa akaoma kudai. So I believe this is the hardest job in the world rekuva munhu anoita zvinhu maitiro akadai. So zvinhu zvakadai so hazvina kunaka vedwe. Ngatiregedzei kuda kunyebera kuti vadzimu ndo vazodai. Ngatiregedzei kuda kunyebera kuti nyoka ndo dzazodai. So ngatiregedzei kunyebera kuti pazonzi zvakati kana pachinge pakabhaizika kana makuda kuzoti motsvaga chinhu chekuti muda kublema kuti kana chiricho chadaro then mozoita sei. Saka are you telling us kuti imimi kana muchinge alright ngatimboti let's pretend ngatimboti ndizvo alright manga mafunga kuita senyama yacho alright manga mafunga kuidi because ukona wakutosvika pachikamu chekuti wauda kublema kuti inyamika and then the next thing wakutoti right kana iri nyamika vanhu imimi ndimi manga makangora makapindemo makasviba
vanhu muri kubata-bata, vanhu muri kubata-bata kana mushonga, vanhu muri kuita zvinhu zvisingadiwe. Makutoda kutotanga kutoblema vanhu vari kutochema, makuda kutotanga kutoblema vanhu vatoriwirwa nedambudziko racho hombe. Kukwana hakubhadhariswe, kukwana mahara. Vapfana ava ngavaendeswe kumarihabhu, tatopedza nemi. So haikona kutanga kufamba muchitaurira vanhu zvisina nebasa rese. Taneta mani, unozati unotoona kana dzimwe hama neshamwari dzinenge dzichifollowa type yezvinhu zvakadai so zvimusangano zvakadai so izvi, unofollowa zvimusangano zvakadai so izvi, unongopedzerera to madzeko. Kumana haikona kudaro. So unototaura nemumwe kuti unoti uye hama yako pachakaoma kumusoro pakuoma kuti iwe unotoda sandoka iwe musoro wako kuti utange kufunga mushe, because ukaonawo kusvika pa the extent zvinhu zviri straight zvese munhu anenge achidefenda mamwe madefender unyazo unoti iwe shamari ngatimbotaureka nemafacts zvinhu zvako izvi kwazvitoreti. Alright, kudona kwebhoti ukazvisi kumbonzi uyu atadza kutonga hatisati tasvika kwese ikoko. Parombotaura nyaya kunzi bhoti ranga rakasakara. Izvi zvinabasa kuti uri kuzanu kana kuti uri MDC wati uri weShabangu, uri weMonzora, uri weMadhuku, uri weChichi Hameno nemamwe ari kuuya marevolution mamwe anenge achitaurwa nevanhu vanoda kuitindiswa kuRehabhu vese. Hazvina kumbonzi uri wekupi. Nyaya ingoripo ndeyekuti ichi chinhu ichi chatokanganisa vanhu vakawanda. Hama neshamwari dzese dzisina chekuita nezvekunzi card carrying member wemusangano upi. Munhu anga achitoenda kunotsvaga raramo, umwe anga achitotora semode of transport moving from point A to point B. Chinhu chonzi chadhakwa, iwe wakuda kutopinza kuda kunodefenda that nonsense. Why muchingopanika pakati panzi chinhu chakadai so chabhaizika, chinhu chakadai chadhakwa, mofunga kuti musangano wedu wakutoatakwa tofanira kuti nge tichidefenda. Hakuna kudefenda zvinhu zvakadai so. Mopedza munopinda mutangana nomwari wepare vanhu kuti hakuna kudaro wakomana. Aiwa, this is not right. Aiwa, no, this is not right. Hatidi kuita zvinhu zvakadaro. Kana vari vana venyu vatsure vabereki, hazvidi kudai so izvi. Kaona kana mwana wako achiita mabasa akadai so, please